aiwa bonde ndaipiwa ndizvo ndaipiwa but zvaisanyatsondigutsa chii aikurumbidza kana kuti aisaita everyday chii chainazoitika weakness yake yenge iri papi? Weakness iri pane varume vazhinji vanoti kana vatora mukadzi vakamuisa mumba vanenge voti hapana kwaanoenda. No romance, hapana romance. Haakwanisi kumbotaurawo tuma-sex, tingati kutaurawo tumawedzi twerudo chero muri panguva. Kozi kana tiri panguva ndotarisirawo kutoudzwawo tumawedzi twerudo. Tunoita kuti inini ndinzwe manyuku-nyuku ekunyatsonzwa kuti aiwe zvizvi ndina baba. Ino mukati kubva muchitanga kusvika mupedze munenge murizi. Ndo pakuzoenda kunzo ndozoona kunenge kwandei ndichibatwa zvakanaka. Zvekuti ndinombonzwa yes baby wapapi zvazofamba sei ndochipedza here saka ndikazowana munhu akadaro manje kumba ndiine munhu anongoramba akangoti zvinonetsa ndenda kutofunga kunze kutodarika mumba. Kusangana kwatikuita zvakare pachibanda media tiri muchirongwa chamazuva ese chatodaidza ichi kuti Bishu Reality Show. Muchirongwa chinechi hatitokurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone vhidhiyo. Vanyari kani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana handitika. Muchirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV. Munhu wese amunongomona anobuda pachirongwa chinechi anenge aitoziva kuti aiwa ari kutorwa vhidhiyo. Vhidhiyo ichaonekwa nenyika yese. Atete makasimba here? Makasimba here mukuru? Aiwa hatinofara rikandisebere padhuze muchana. Cameraman tasa kuti hana kubuda muframe here apa. Tasa kuti ndibonza sebera padhuze muchana because mic hatina mamaiki akawanda. Cheka. Chekutanga Atete da kuzivisai kuti alright tanga ine kuti pastor renyu. Ndinonzi Chipo Chitsongo. Chipo Chitsongo, right. Chekutanga Chipo Atete Chipo kana kuti sister Chipo da kuzivisai kuti muri kubuda paTV. Nyika yese iri kukuonai wese munhu angori neaccess yeinternet akangoenda pachibanda media anenge achitokuonai pasi rose handitika. Notenda. Right Chipo. Da kuti uzivise vatariri kuti unoita basa rei. Right, ndiri musex worker. Kuti unazonzwe Chipo. Kuti tauri nerurimi rwamai. Panogona kune mumwe munhu ari mucomments ari kuona vhidhiyo asikazive kuti sex worker anoita basa rei. Nazotaura nerurimi rwamai uya kuluma unotaura chona. Alright. Ndinopinda mubhawa. Muraramiro watinoita ndewekuti tinoendawo kumabhawa. Tinotsvaga mari. Sekuti kunze uko hazvina zvinombomira mushe. Tinenge tichimbotsvagiridzawo kuti tiwane kupinda mudzimba but dzimba dzacho mazuva ano munongoziva kuti new generation. Hakusisina imba iri straight, dzimba ama 1-2. Vazhinji tiri kuzongowanana nematambudziko mumba. Pamwe tinenge tisingawani zvakakwanira. Varume vacho vazhinji havachadi zvekushanda. Vakuda kutoshandirwa nesu. Saka pamwe pacho unoguma watonoti zvina ndizviitire. Mukuzviitira macho ndinogona kuva ndaimboita zvichivhenda zvacho hazviunze mari fast. Sekuti ndinenge ndichida kuchengetawo vakandichengeta. Saka ndakatozongoguma ndaunoti zvitori nani ndingopinda hangu mubhawa. Right, Atete da kunazonzwisa imimi mune makore mangani ekuzvarwa? 27. 27. Alright, kuvana mune wangani? Handina mwana. Alright. Makambenge mapinda here muwanano? Ndakapinda makawanda. Ndakatopinda mu3 ndichibuda. Ndazviziva handifungi kuti ndati zvinhu zvakawanda zvekutaura ndazodai. Chaanokukwanisa maybe kubhadhara rent nekutenga chikafu apo neapo. Nguva dzacho zhinji ndaizoguma ndakutopinda mumastreet kunotsvaga. Pamwe ndakutotengesa mazai, pamwe ndakutengesa zvakasiyana siyana kuti ndiwane kudya. But murume ndinaye. Pandasvika pakutoona kuti panapa ndikaramba ndiri pano kana ndiri kuchembera. Ndisina chandiri kuitirwa. Vabereki vangu ndakagara naye for 2 years. Vabereki vangu havazivi. Haana kana hama yangu kana wani yaanoziva. Nekuda kwekuti mari yake isakwanira kuti anga achinozikanwa mumba kwedu. Asi kwenyu kusaidi kwenyu munodhura kani? Kwete. Tinenge tisingadhuri. Zvinonetsa kunzwisisa kuti munhu iye pache zvake anenge achifungei.
Aiwa, pano panonazonzwisisa ka hanzi rudo inzira yekutsvaga ukama. Saka mari yake yaisakwana sei? Sei yaisakwana? Ndinoona sekuti semuonero wandakuzviita izvizvi vazhinji varimo mudzimbo but mari hadziuyi dzakakwana. Inogona kuti wewe tosarira kwatiri isusu vari kubvawa kumba kwakuende mari inozongoendawo maleftovers tushomawo tunenge twasara machange ndo anenge akuzoenda kumba. Saka kuti uzobatanidza kuti kuda rent, uri kuda kutenga chikafu, uchada kuzotengawo kashuga kekupa gogo vamwe tii kumusha, hazvichakwani. Alright. Saka mumwana nekutanga iyi ndimi makabuda mega here kana kuti makarambwa? Aiwa, wana nekutanga ndakasvika pakubuda ndega. Alright. But bonde maipiwa here? Bonde apa? Aiwa, bonde ndaipiwa. Ndizvo ndaipiwa but zvaisanyatsondigutsa. Chii aikurumbidza kana kuti aisaita everyday? Chii chanazoitika? Weakness yake yenge iri papi? Weakness iri pane varume vazhinji vanoti kana vatora mukadzi vakamuisa mumba vanenge voti hapana kwaanodini kwaanoenda. No romance, hapana romance. Haakwanisi kumbotaurawo tumasex tingati tumachi kutaurawo tumawedzi twerudo chero muri panguva. Kozi kana tiri panguva ndotarisirawo kutoudzwawo tumawedzi twerudo. Tunoita kuti inini ndinzwe manyukunyuku ekunyatsonzwa kuti aiwe izvizvi ndinani ndina baba. Ino mukati kubva muchitanga kusvika mupedze munenge murizi. Ndo pakuzoenda kunzo ndozoona kunenge kwandee ndichibatwa zvakanaka zvekuti ndinombonzwa yes baby wapapi zvazofamba sei, ndochipedza here ndochidi. Saka ndikazowana munhu akadaro manje kumba ndiine munhu anongoramba akangoti zvinonetsa ndenda kutofunga kunze kutodarika mumba. Saka alright, imurore kuti mufesi wenyu kutanga uyu makambomuchita imini? Ya, ndakambomuchita sekuti ndanga ndisinganakidzwe nezvaaindiita. Feeling inosvika pakupera ndanga ndisisina feeling yacho nekuti chero baba varipo kuti ndinyatsotiwo ndine murume pasaidi ndaitoita kunge ndina hanzvadzi kana kunge ndina sekuru vangu. Ndandisisina mafeelings kwaari. Alright. Murume wekutanga uyu ndiye akakubvisai umhandara here kana kuti uyu akazongororawo zvake but kuna umwe akauya akabvisa umhandara uyu asati aroora? Aiwa, ndakabviswa kudhara. Amwe otherwise dai nandisati ndaigona kumboteerera izvozvo nichingoti apamwe ndo zviriko kwese. Saka alright, akabvisa umhandara uyu ndiye ainatsogona? Ya, ndofunga munongoziva kuti kana mugoti wajaira kubika nemugoti muhombe ukazobata mudiki manje panotinetsei kuujaira. Saka uyu ngane hombe ngane diki? Ya, wekutanga obvious kuti ndizoona kuti uyu wandanawo wamugoti mudiki kwa wekutanga ndofunga wanga uri muhombe. Wanga uri muhombe zvekudaro. Alright. Ko sei unya kubvisa umhandara asina kuzinga akurorai iyi? Kuona kwangu aida kutamba nini anga asingandide true love. Aida zvekungotambawo nini zvoperera mukutamba. Ko makazosvika sei pakumupa zvinhu? Hamuna kuona here kuti munhu uyu ndigei? Ndigeva uyu? Unenge wabhilivhiswa. Ukabhilivhiswa unotoona sekuti zvese zvitori panzvimbo ipapo zvinenge zvitori bhora. Vakadzi kazhinji tinombotanga taona zviri padhuze tisati taona zviri kumberi. Saka ukambobhilivhiswa unobva watoti aiwa ndanyura ndamuwana usingazivi kuti neweseri ane zvaari kuda obva aenda. Mhuri yeZimbabwe ndofunga ichokwadi chatiri kuudzwa panapa. Ndinombonzwawo hangu vamwe vanhu vachitaura vachiti wakazenge waroora mukadzi akabviswa umhandara nemumwe munhu kudhara ajaira dzakawanda zvinozokunetsa because pamwe unogona kuone diki anenge akuzokukompea nemunhu akaita sei akamubvisa umhandara kana nemunhu akazenge ambomuroora chii ndaimboti kunyepa. Ndofunga muri kuzvinzwira nawo iri panapa kuti atete otaura kuti aiwa pane mumwe mukomana akabvisa umhandara iye aigone ngane hombe vozonoroorwawo nemumwe akazongowanawo yatara. Handitika awana yatara kudaro havana kuzonatsogutsikana naye murume uyu. Ndo zvakazoita kuti aite sei atete watange kuchita. Handitika handi zvamataura? Ndizvo chaizvo.
Saka chinhu chakanakawo vechidiki vasati varoora kana ukangogara warorawo zvako ichiri mhandara kana wamuroora wasati aziva dzakawanda haazombokunetse because haazombofa akakukompeya nezvimwe zvinhu because anaziva kuti aiwa ndo zvinenge zviripo handiti ndizvo handiti tete mimika munenge mune nhau dzakawanda nyaya dzakawanda so toda batedi mchana chero dzakasapera nhasi nhau dzenyu taita sei tichadzoka kune imwe vhidhiyo toenda kune imwe vhidhiyo amena kusvika ikoko kune part 1. Alright. Tada kuenda pamurume wechi2 because matimi makarwana watatu. Chii chakaitika pamurume wechi2? Murume wechi2 takapesana nekuda kwezvozvizvi. But nyaya yatakanyanyopesana ihombe ndeyekuti time panguva yanga iri shoma. Time panguva ndinodangana 15-20 minutes. Iye 5 minutes chaidzo dzakamuwandira. Unosvika pekuti murume anopedza ndisati ndatombotanga. Pandakuda kuti maybe ndinenge ndakuda kupinda muchuni. Iye ndo paakuti ndapedza. Mboerwa zvinoita. Chero mangwana akakuti uya pabonde pachona unongoita unozongoitawo zvekungoti regai ndiite sekuti murume. Handina zvandingaite. But mumwoyo anenge asina. Alright. Atete munenge muchatinetsei matete. Feeling yenyu right, feeling yenyu asi feeling yenyu iri kure yekuti pamwe maybe munoda kutomutenga mamboruwa imwe maromance maite sei because ndinoona kuti indabenge ndada kudyira ndabenge ndada kukudaiwo but ndinoona kuti apa ndinoona kuzozviparira apa. Feeling yenyu yakamira sei? Ayo ini feeling yangu semurume wangu ndinotarisira kuti unofanira kutanga kukwidza feeling yangu uchitori kubasa usati wasvika kumba. The more yatinenge tichitaura pafoni tichitaura mawedzi erudo anotoita kakundisimudzira kaanoita so zvekuti mublood mangu ndeichinyatsokunzwa kuti apa ndikutaura nani. Paunobva kubasa unofanira kusvika kuno kundakagadzirira uchizoti aiwa nhasi ndiri kudzidziswa kuda nezvababa vari kuuya. Mukati uri kubasa kwacho hauna nguva neni hautauri neni. Wakudzoka kwacho handitombozivi kuti wakudzoka kana kuti hausi ndongori kana wangosvika padho. Wapedza kudaro pamusoro pazvo tapinda mubedroom macho hauna time. Vedu zveujongwe zvinorwadza. Zvinotorwadza neni wacho asi munoti vakadzi ndo vasingarwadzi. Neni wacho ndinotorwadzirwawo ukanditawo nguva diki ndo pakuzokusiya kozi ndenda kukompea nevandakambosangana navo. Ndochoonoti apa zvisi kuenderana but vandakambosangana navo type yavo irikowo kunzoko but handisati ndasangana nayo chete. Alright. Saka imimi munowanzoda maybe kuti munzi manakirwa pabonde maybe munowanzoda kana maminutes mangani? 15 to 20. 15 to 20 minutes dziri right. 15 to 20 minutes but munhu akubvirai makuseni achikupinzai mudhu achikuita sei achiita sei handiti? Ngativei nemawedzi erudo ngatitaurei zvinei nerudo. Kwete kuti nguva zhinji tinongoziva ngoti ndaakuuya chindisira mvura yekugeza pamoto hapana kana bebi hapana kana munoziva kuti vakadzi kutaurawo mumba tinotodawo zverudo. Mukadzi wangu nhasi wakachena zvinotongondinzwisawo kanyembe so ngoti zvichokwadi murume wangu kubva zvatakatanga baby I love you ndinotoidawo hazvirevi kuti pawakanditi I love you tichiri kutanga kudanana ngazviperere ikoko kwete nekumba kwacho zviite neni wacho ndonzwa chiremerera. Chero uine diki handichazvinzwisisi kozi ndenge ndakushanda nemawedzi aunenge uchitaura neni ndo handenda kushanda nawo. Mutauriro watinoita communication yedu ndo yandenda kushandisa zvekuti cherewo ndichizoti haundigutsi but ndinofanira kuzoitawo kuti mind dzangu dziite sedzinobatana newe kuti unge uchindigutsa. But kana pasina zvimwe zvese zvekutanga izvi zvinonetsa kuti ndizongotanga kuti undigutsewo wagara usingandigutsi. Tupanzwisisa. Saka imimi alright pa one round remurume imimi munova mimboda kutunda kangani? Kana uchinyatsogonako basa 2 times. 2 times ndinotunda. Zvakuda uchigona basa asi kana usinganyatsogoni kuziva kuti pamapatsi acho ndomabata sei pamwe pacho handitotunda. Because iwe unenge uchifirirako kuti une zvauri kuita but kwandiri hapana zvaunenge uchiita. Ndinenge ndida kunyatsobatwa zvakanaka kwete kuti
ukatanga wotongoti pikerere wakutongoti fire kusvika upedza ayewa unombopota uchimboitawo slow down tichita tichikwidzana mafeelings tichidi slow womborova fire wombotiwoka slow uchimbondizorodzawo hino ukatanga uri mufire kupedza uri mufire kana nemafeelings acho anoenda ndotunda sei but imimi alright maybe pakapamba makapota muchikoirira muchita chikapa muchita sei hazvibatsira kuti feeling ikasike kuva padhuze mungokasike kurasa mbeu yandizvo but hazvingagoni sekuti inini ndogona kukoirira but iwewo wacho kamakamboti vamwe vanhu vatakusangana navo zvakafanana neizvezvi nekubasa kwandari ndevekuti anongotanga ari mufaya otopedza atori muchi wobva watarisa pamwe pachona kugeza cheko kana ndiriwo padhuze newe ndofanira kunzwa kasimeo kari nani kekuti ndenge ndichingonzwa kuti aiwa dedhi varipo toti kudikita mumwe anenge akadai mumwe akatarisa mumwe akatarisa unotarisirwa kuti zvichazonyatso hazvibatani sekuti mune matogara makutosemana kudhara kana tiri panguva yebonde tofanira kunge tisingasemani tofanira kunge tichinzwanana pazvose zvatikuita kuti tipindirane sida kumbodzokera kumashure shuma kune murume wekutanga uyo right akabvisa umhandara zuva ramunoti akakutondisai kangani ya akandibvisa umhandara akarira dini ka2 chete but at first handina chandakanzwa sekuti ndaitorwadzirwa handina chandakambonzwa nekanyepa but kechi2 kaakazosangana nini kechi2 aiwa ndakanyatsonzwa parere moyo ndo pandakatanga kuziva kuti kwandakuenda ukoko aiwa ndizvo chaizvo but zvakazokona hazvo asiri akazonitora alright murume wekutanga manje uyu akatanga kuroora yamarriage kai izvenge zviri musikanzwa kai zvinoona kuti makapokura kwenyuma nemusikanzwa ona mwana manya kuita bonde asati aroorwa musikanzwa nemusikanzwa alright wechi2 uyu alright wekutanga kuroora akambokutondisai kangani ndinotaura pa1 round zuva ramutoti aiwa apa akapefoma kakawanda akapefoma zviri strong akakutondisai kakawanda akakutondisai kangani first days tichiri kutanga ndopaaigona kunitondisawo kana ka2 mafirst days hatazongoti gare tatakuita takufinhana murudo kazhinji ukapinda murudo kana usingadi kuti mumwe wako ufinhwe naye ndozvanambotaura kuti chingogadzirai uyenyu kubva pekutotanga pamatauriro pamagarisano amunoita pazvese zvamunoita ndozvinobuilda love yenyu kuti irambe yakadini yakasimba kunditundisa mafirst days ka2 ndaimbotunda but tazoti fambe dzimwe dzenguva ndaisatombotunda aitongosvika pakupedza kundibvunza kuti wakupedza nongotiwo kuti upedze zvidarike opedzake aiwa ndiri kupanzwa ndofunga mashoko amukutaura panapa ndeechokwadi idzidziso zvakare kune varume vane madzimai mudzimba kuti hanzi hazvingodi imwe yeye vanzi bonde ngaribvirwe makuseni vamwe pavanobuda kuenda kubasa paye wotongotiwo uchatongobuda usatombokura kana kombi usatobva utongoti I miss you baby so this and that you see be sweet be romantic wadyei wageza here bebhi wangu nhasi wakapfekawo rerudzi unofanira kuziva kuti kubva kubasa kochiziva kuti bebhi nhasi rakapfeka penti repingi kana kuti rewaiti zvinodiwa hakusi kuti ndezvevana vadika ivo hazvisi zvevana vadika chero mukadzi mukuru anotozvida zvinotodiwa ndikutobuilda love yenyu kuziva kuti bebhi rangu radyi chero usina $1 rawamusiyira chingobvunza kuti bebhi wangu nhasi wambodyei anofanira kungogutsikana kuti murume wangu ari kundifunga bebhi wangu ari kundifunga kuti ndadyei ane keneni ndo panotanga kutobuilda love uri kuita nezvei wageza here chaiwa kana wanga usati wageza chimuka chidzisa mvura uende unogeza zvino zvinotongofadza so zvinongokupa manyukunyuku chero utori kwako wega ndinotosimuka kuti unogeza kuti murume wangu atichienda unogeza wederege ndogeza zvabva kuna baba to be honest guys apa ndadzidziwo zvakawanda asi kudzidza hakuperi munhu haungazive zvese ndisingatozivi ndinozoona kuti atete aiwa vane mashoko edzidziso mashoko euchenjeri
mashoko akadzama. Ndatonyorawo manotsi baba. Aiwa, tinotenda. Tingasati tapedza pamurume wechitu uyu. Mati makamuramba kana kuti alright, ndimi makamuramba kana kuti ndiye akakurambai? Auyo ndakatozoitawo kutiza. Ndazowana wechi3. Wechi3 chimomira inyu pane kati momire pane wechitu iyoyo. Wekutanga uyu alright. Ndanzwisisa kuti pabonde enga ari weak. Alright, ko panhau dzekuti wekutanga anga ari nani mbichana but paromance yekungonzi tarisa uko ndidai sembwa zvizobuda. Ndo patakanetsandirana kuti ndaizombozvikwanisa. Ndo pekuti patinopedza katinosara kupedza ndienda kutorwadziwa. Kozi ukangoti pinduruko wakutoita zvauri kuita chizotarisa uko wakudai inocho ndotosara ndakurwadziwa kozi ndiye ndichakaoma ndoda kutoteswa. Saka unenge wazonditotesa nguva ipa kungotanga nekuti nditarisa uko. Ndo patakanetsana ipapo but panguva hake zvanga zvaananiwo but pekutotanga ndosara ndichitorwadziwa ndichibvaurira nemurume ndosara ndakutorwadziwa nenhengo yangu. Iye enga ambori nemakore mangani panguva iyoyo? Inini muri makore mangani? Right, murume wangu wekutanga ndakatanga kugara naye inini ndanga ndine 18 years. Iye anga ine 22. Yakameseka menge muchangotanga kapa menge unombozora kuti right ini ndaimboyo kumakore kuma 18 years ya. I understand kuti kana munhu ari kuma 18 years ka ndo madays aunenge uchangotanga bonde kana matenga ari kuma 20 ndika madays 22. Mati anga ine 22 ndinda ndine 18. Alright, ndichakumbira nekuda kuti nhasi tine one mic ndichakumbira kuti kana nenda panenda kutaura unoga imomiro ndise mic kuside kwamuri kuti mutese zvinatsonzwika. Right, ndoda kuti inini ndonzwisisa kuti kana ari munhu ari kuma 20 kana ari munhu wechirume kuma 20 22 21 munhu wekuti anenge asati anatsojaira bonde, munhu anenge ari mukutodzidzawo pamwe kuda munhu aisanatsoita chaizo zvinoda kuti unongosati wapiwo manotsi wadzidziswa ameno munofunga kuti kudii nazvo? Kana manotsi anenge atovapo kozi new generation yamazuva yapo izvezvi. Mukomana 17 years anenge akuziya mukadzi. Vashoma ma1 ekuti unoti uyu haasati akamborara nemukadzi. Vanenge vakatobva nawo kudhara kare vachitorara nevakadzi, saka anenge atone experience. Tadzoka pano wechitu uyu. Wechitu uyu ndimi makazomuramba here kana kuti ndiye akakurambai? Wechitu ndakamuramba nekuda kwemaseconds. Maminutes aitora naandaida zvakasiyana. Aindisiya nenzara. Saka ndaigona kuramba ndichigara nemurume anondisiya nenzara. Ko zuva ramunoti maybe akaperforma akalasta maminutes mangani ramukufungidzira? Ndoziva wangu makanga musina henyu nguva wachi panguva dzacho dzedzo, pamwe kuda munogona kungoona kungoestimata kuti maybe munhu aita 1 minute, maybe munhu aita 20 minutes, maybe munhu aita 30 minutes. Pandomboti akaperforma sekufungidzira kwangu ndoona sekunge anogona akalasta zvekuma 7 to 8 minutes. Pamwe pane zvaanga atodyawo sekuti sevarume kwamunomboenda uko vanhu vanombomwawo guchu, vamwe vanombopuwawo zvavanopiwa kuti vambosimbisa musana. Andoona sekuti musi wacho pane zvaanga atoita. Saka pa7 minutes idzodzo imi makatunda kangani? Ndinganyepa ndini. Makagara nenguva yakareba sei? Hatina kukosta tikaita about 6 months ndobva tasiyana. Saka pa6 months idzi akambosvika here panguva yekukutundisai? Right, kutotunda kwandingati ndakamboita iye hazvizotadzi, but kutunda kwandingatoti ndakatoita ndinaye ndekwekuti iye panguva yandaida kunosangana naye kana musi wacho ndakazvifunga ndaitotunda ndiri ndazvifunga kuti nhasi ndiri kumboda zvebonde nemurume wangu, ndinenge ndakutodzosa mind ndangariro dzeuya uyo akandibvisa akandibreaka virgin ndiye wandaibva ndadzosa mind mangu, so that kuti pandinosangana nemurume wangu ndakuchitodzosa mind yemunhu wandakamborara naye before. Ndobva ndaisa mumusoro mangu ndoita seunge ndiye wandakurara naye ndokuti ndiwane kutunda. Ndakambonzwa mwanhu achanzi zvoni munhu wechikadzi akanga munhu akabvisa umhandara, ndaiti pamwe majokes oro mafanisi, but aiwa ndati ndazvinzwira. Aiwa ndizvo chaizvo, munhu akakubreaka
Umbofoka mukangana. Nekuti ndiye akatanga kuvhura mugwagwa. Umbofoka mukangana. Saka munhu akaubvisa umhandare obva ati aiwa uyai timbotese uyaiti we are right. Sorry. Nagiri boy rapa ndikuona maybe weather chichi. Iri kwajasa. Ora bolat. Nimbocheka right. Tichitoro nyedze cho. Ndakutomasanya. Manga muchibvunza akandibvisa akandibreaka. Alright. Kuti andimbomufungi here kana kuti. Alright, it's okay. Right, mati makapinda marriage matatu. Iko zvese taakaenda pane marriage yechi3. Marriage yechi3 makawanana sei? Makagara mese nguva yakareba sei? Marriage yechi3 ndakaita 2.5 years tiri tese. Uye hatina hedu kusiyana nenyaya yepabonde kana yezvimwe izvi. Takasiyana nenyaya yehama. Kusazoziva kuti nezvandakuita vachatendera zvere kuti ndidzokerana naye kozi ndichiri kutomuda. Ende iye achiri kundidawo. Kusazoziva kuti vabereki vedu vachazotendera here kuti tidzokedzane. Right. Saka kana muchiri kumuda iye achiri kukudai. Zvoriwezve kuti hamuna kubvira marambana kaizvo. Kurambana kwatakaita ndekwekuti ndakabva kumba kwavo ndichienda kumba kwedu sekuti hama dzake dzanga dzaani pamutauro. Nekuti ndandisina mwana. Munhu wandaigara naye anga ine vana vake kudhara. Anga ine mukadzi ndobva afamba asiya vana. Ine mandazouya pakamboroorwa munhu. Vachaiwa pari pabasa hapo nezvimwe zvese izvi. Aiwa anopedza bhora. Vana vake nakudhara vengainavo ivavo vana vangani? 3. Sei iyoyo hama dzemukadzi dziri kubvanya kuti munhu enga ane vana vakaenda kudhara aziva seiko kana ainge vasiri vana vake? Ipapo ndo panonetsa sekuti vana vake vacho vese akafanana nawo zvekuti hapana waakasiyana naye. Alright. Saka manje hama dzemukadzi dzakazoti kudii manje? Mushure mekunge ndaingogara ndichinetsana namama navamwe nemai vake. Pavakazoona kuti zvinenge zvasiriasi zvekuti ndandisisina mufaro ndandisisina freedom, ndo pandakazouya kutorwa namama vangu ndichibva ndadzokera kumba. Ndakumba murume wangu akateera sekuti inini nemurume tanga tisina chatatadzirana. Ndobva ati mukadzi wangu ndomuda anga asina kuroora. Ndopaakangoiswa papending achibva nzi chimbotanga waroora. Kana uri serious uchauya kuroora modzokedzana. Asi kusazoziva kuti tichadzokerana zvechokwadi here sekuti mai vake vagara orida vandini. Chikonzero chavasingakudirei, chikonzero chekuti mimba iri kunetsa kubata here kana kuti chii kana makazvitarisa imi? Zvabatana zvekuti mimba iri kunetsa kubata 2 nekuti iwo waakudya mari yemwana wangu vana vake vasingadyi mari yavo. Sekuti inini vana vake ndogara ne1 ndiye wandaigara naye. Vamwe 2 vakura. First born yake iri form 3. Tinotorovana makadzi plus takada kuenzana pabhodhi. Third born yake grade 2, second born ari grade 7. And then ka third born akandokadiki. Kari grade 3 now. Saka ndokandaikwanisa kucontrol. Ava 2 ava vaigara kumba nagogo. Saka pakuzoti munhu auya akanoti $1. Mumba mangu ini hamuna muriwo. Kwamama hakuna muriwo. But kune vana. Kwandiriwo kune mwana neni. Ndopaachabvisa $1 riya oendesawo kwere kuno kusina. Hazvaigona. Chachibika kuno kutadya kuno vakazoziva kuti akauya kana munhu makabika ndopanenge pakutangira kunetsa kuti waakudya mari yemwana wangu. Pamusoro pekudya mari yemwana wangu uri ngomwa. Vana vake vachifa nenzara. Alright. Ko imimiwo maidiwo kugara upenyu mega musagare kona amweniwo? Ndakatombotanga ndichigara ndega. Ndakambogara ndega but 1 year 5 months ndichigara ndega. But vaiuya vachibhega kuti uyai mugare kumba muda kuzogara ndafa here sekuti baba vake vakashaika. Kwasara mai chete. Mai avanogara pastand pavakasiyiwa nababa vemurume wangu. Saka vanga vakuti pastand muda kuzoya kogara ndafa here. Vachachizotiramba tichiona kuti mashoko avanenge vachitaura here regai tingoenda sekuti pamwe pacho tinoguma takuchisimudzira mhepo. Regai tiende tinogarisana. Mukunogarisana muye takaguma takuti ndindaibika chikafu chemunhu wese. Patakaguma takuti mama wakaona muriwo vaingonobikirawo mubedroom mavo. Kwavabvunza kuti mama zvati anga rini makambobikira imwe here ndibikire kunoku.
vanogona kukuudza kuti arichidziya gasi asi ini kuona pagasi arimbofira kadziwa kana mada kudziya moto munonofutsa moto panze. Saka iko zvezvi maane nguva yakareba sei maparadzana nemurume uyu? Taane gore something. But ari kumbouya here because anzi vakamboonana havashaini, ari kumbouya here achirovawo? Kuuya anouya ane kadhi rekubasa kwake ndinitori naro rekubhengi ndinotogara naro. Alright. Saka painongopinda mumandora ndotonotora ndini ndinotozomupawo kuti iyi ndeyevana yekuchikoro unobhadhira kozi ndoziva kuti vana vake vese uyu anobhadhira mari uyu anobhadhira mari uyu anobhadhira mari mari yamama yechikafu indosarwa neyangu. Saka ndimo chakatobata nyanga dzese kandimunotora kuti ingaendo sekunzwanana kwatinoita nemurume wangu handini ndakabata ndini ndine nyanga dzese but kuna mai uku ndokuri kunedza kuti tokudii kuti vanya vadzokedzane pfungwa dzavo dzidzoke panzvimbo vandinzwisise. Alright, toenda pabasa ramuri kuita iri. Ameno munogona kunge mazvitaura kuti munogona musina maybe ndinda kuita ndichikangamwa. Makazoritanga after marriage yechi3 here kana kutoti makaritanga rini natsotsanangura ipapo? Ndakaritanga tasiyana marriage yechi3 kozi akazodzoka akamboteerera vabereki indegara namainini wangu so hapana panenge ati every day. Alright, mirai kana muchiti mainini munorevani munin'ina wamama here kana kuti mainini step mother? Munin'ina wamai vangu ndiye wandaigara naye but achiriwo wechidiki takada kuenzana asi ane vana vake vairi. Hapana pandaizomuregerera kuti rent ndiye ari kubhadhara chikafu ndiye ari kutenga achifidha inini ndabva kumurume nekukura kwandakaita. Pamwe pacho unozoguma musingachanzwanani sehama nehama nekuti unenge usinawo hendi yako yaunenge uchiisa unenge usina zvauri kuita zvinokwanisa kubatsirawo family. Ndopakazoita nditange basa. Alright, saka murume uyu ari kuzviziva here basa ramuri kudai kuita? Murume anoita kakufungidzira azviziva. Akuzviziva chekwa azviziva. Alright. Alright. Ko dzimwe hama neshamwari dziripo here dzinozviziva basa kuti munoita basa iri? Ya, kune hama, kune vanozviziva. Kune vasingazvizive, vatisingatodi kuti vatoziva kuti ndozvazviri. Asi kune vamwe vanozviziva, sekuru vangu vanozviziva, hanzvadzi yamama wangu. And then munin'ina wamama wangu andogara naye anozviziva. Akura semunin'ina wamama wangu? Vane 32 years. Iye aitawo basa iroro? Aiwa kwete. Vakawanawo sugar daddy ravo rinovachengeta vari pamba. But ane vana wake here nakudhara? Vane vana 2. Nesugar daddy iroro? Kwete. Sugar daddy havasati vaane vana. Vane vana nemurume wavakasiyana naye. Okay. Ko sugar daddy rine vana here? Rine mhuri yako. Anewo mhuri yake nevana vatokura. But rine mazirudo here? Ndakanzwa mwaiti sugar daddy rine mazirudo. Aiwa, sugar daddy inochengeta. Sugar daddy ine rudo. Rudo rwemunhukadzi kazhinji ukada kudhodza rudo rwekuti runyatsoyesanike nenew generation yatava. Ukangoona une homwe yakasimba chete isina kubvaruka haazive kuti munoenda mberi. Homwe kana ikange yakazobvaruka manje uchiti homwe hamuna mari, hauna mari yaunomupa, wopedza wobva kuti hausi romantic, zvinodhakwa. But chero ukatadza kuva romantic uine mari uchikwanisa kumuitira zvimwe zvese izvi, anogona kujoinidza kuti pabatanidze. Alright. Saka imimi alright. Katiti kune mumwe ari kutoonawo this video anakidzwa kana kuti alright. Muchiri kuda here zvekutoroorwa zvekutogara mumba chaizvo? Ya, munhu wese ishuviro yake kozi kuzoita izvi kunenge kusiri kuda. But inenge iri way yekutsvaga nayo mari fast. Ukawana munhu anokuchengeta kundotadza nini ndinopinda mumba ndogara. Kuroorwa ndotokuda. Muchazogutsikana here?
imajaira dzakawanda umbaumuka dzikobvu majaira dzakawanda kamukubhawa dzirefu dzipfupi dzikobvu dzitete dzinoita sei muchazonatsovimbika here mumbaumutaura ichokwadi kuvimbika ndovimbika kozi ndinenge ndambosembula kandingozongoendika ko ndichiri vhijini rekuti ndinotanga kunzi ndinozonorara nemurume ndasvika kumba kwawo kwete kuti tizotovimbisana kuti akuchida kuroorana kana kuti akuda kundiroora iye anenge anakirwa neni ndiye ndanakirwa naye ndiye ndasembula masembles angu andodai ndonyatsoziva kuti aiwa apa ndokwanisa kugarira apa handikwanisi kana ndisingakwanisi ndopanongokudza kuti kana zvite tsvaga muwako kuroora asi kana ndawirirana newe nezvandinoda aiwa tinotoenda mberi saka makatongosembula kwamukutaura kusembula kwacho makangoona ita hwejongwe hazvodhakwa kana zviri zvejongwe chero ndichikuda sei garako kozi ndopa ndichazoguma ndakukuchita nekuti ndienda kutsvaga nondigutsa ko hamusati mambosangana nemumwe munhu kuti baba haite hwejongwe anokwesha zvekuti kana riri kondo baba riri kondo kupesa rapisa kwakuita imwe friction imwe yekuti kunenge kwakupisa kusaidi uku aiwa iye handisati ndakambosangana naye but wandakasangana naye ndiye wandakatiza kozi ndakapinda neye mulojika achinobvisa hembe zvisati zvapera kusimuka ndandatobuda ndandakudho kozi ndandanoti saizi yacho ayainditsemura ndaisaikwanisa yange yandikurira iyo alright muri yezimbabwe ndikuona kuti because tanonoka kuita this video saka ndofunga muri kuona kuti kunenge kwati svibei macameras edu haachanatsoona nekuda kuti hatina malights but atete ava tichada kuti vadzoke zvakare panext video atete munatsopedzisa because muona kuti hana kuzosvika kunotida cheko hatina kusvika tinodzoka tichipedzisa saka kana kuti vadzoke like the video, share the video. Anokuoneka nemufaro ndini Manasi ndiri mwana kwachibanda. It's lockdown.